Dr. Paul Mayangalia Hassan Java Master Pandis Regali kutaure papea Mukwama fano kufea Ngirigwata mutongezi lawyer Mundu wanoda mundu wanoda Angamo mutsinzo zanoda Zanoda nizo zanoda Mundu wanoda mundu wanoda Mundu wanoda chenu zanoda Angamo chitsinza zanoda Mundu wanoda mundu wanoda Wanoda ndiye wanoda Wanoda wiki, wanoda riki Wanoda zeki, wanoda niki Wanoda mota, wanoda skuta Irota, manoda Jona, Antona, Olega Meta Jona, Manoda Raudi, Manoda Kona, Muno Chipuka Tazana Bona, Munu Anoda Mundu, Anoda, Angamo Mutsinzo Zanoda, Sanoda Nizo Zanoda, Mundu Anoda, Muno Anoda Chenu Zanoda, Angamo Chitsinda Zanoda, Muno Anoda Muno Anoda, ndiye wana Mwanchoda kabaskoro Mwana zipansi zimakopolo Mwana kwenda kuchikora Bati chiwo chake kutora taito Mwanoda nini Mangwe mapepi Aforema mini Okela Mwandi parafini Anofarira kujama nini Mwanoda mundu wanoda Angamo mutsinzo zanoda Zanoda nizo zanoda Mundu wanoda chenu zanoda Angamo chitsinza zanoda Mundu wanoda Wanoda ndiye wanoda Wanoda wiki, wanoda riki Wanoda zeki, wanoda niki Wanoda mota, wanoda skuta Mwanongo irota Wanoda Jona, Antona, Olega Meta Jona Wanoda Raudi, wanoda Kona Muno Chipuka Tazana Bona Munu wanoda mundu wanoda Angamo mutsinzo zanoda Zanoda nizo zanoda Munu wanoda mundu wanoda Munu wanoda chenu zanoda Angamo chitsinza zanoda Munu wanoda mundu wanoda Wanoda ndiye wanoda Regali kutaure papea Mukwama fano kufea Ngirigwata mutongezi lawyer Mundu wanoda mundu wanoda